kitchen. Katimbomira zvinozowa suspicious Zvinoita suspicious. Zvitosvika chindobura. unodzirwa ambai Namba kutamba kitchen. God. Go. God. Enda uwe. Go. Yo. Wakanaka ere mayoni. Chikomba changu chakabva ku university. Mukoma firimoni. Muchatorwa mukadzi. Anwe. Mashikani tapa kati. Mabishupireko. Ndinoramga ere. Rega ndichigake mwana. Toshe. Ingae mane. Musanyanya urwanza basa dzere. Eho. Wakadzoka ku university. Tsakanuka. Baba munanyaka. Matiko. Sauti. Oh, all right. Tata mberi. Chubva pamhira apo. Wakanaka hapo. Hapa kanaka. Hazi mwana wapawa. Wopanisha. Mwana wapawa. Pamira. Pamira uyu. Gwedzirepo zvimutu. Baba maisirewo ninyi. Nyama yase amabhonzo ainyanyi ande chitwo. Ndinode chitu. Moto. Ande Chitwo. Chitu ndinode chitu. Nyama ayirimo. Agoba. Asimuze kumba. Gwinani. Anditi. University. University. Koma visa. Chadzoka. Musawanza. Musawanza ba. Apeno wedzereka na ririmo. Rinozonaka ere kusiyesa vanhu masvike kudai. Ngazi inopfuura. Rinopfuka sasa. Ngekuma. Oho. Musawanza. Babatise. Musawanza. Rinopfuka. Tutsirai. Ririmo. Ndinobika kati. Munozvishupirei? Hayi. Education nyemanyuka kana rumo. Vari kupasa zvava pana. All right. Akomano. Manje graduate. Imembwere. Ii,